muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo, and I hope kuti vamwe vanhu kunze uko havazofi vakaita mistake, the same mistake that I did. Izvondo zvandakaita, ndakazoromba mushure mekunge ndaona kuti friend yangu ainge abudirira, uyo wandakazosangana naye muno muSouth Africa. Ipapo upenyu hwainge hwandiomera, ndainge ndava kuzviudza kuti chero satanism ndinokwanisa kuijoina, asi wacho aikwanisa kundijoinisa satanism painge pasina. Zvakaitika mukomana ndezvekudai, ndakaberekerwawo mudombo shava, saka takabva tachizowanawo mukana wekuti semayouth zvakanzi mabasa, sezvo kwainge kusina mabasa tainge tichazopiwa mvumero yekuti tinge tichizoita maleader emayouth, uye zvekare tichiita zvekusponsor makorokoza. Zvainge zvakanaka mukoma, because takatobatsirwawo nemari yekuti tinge tichitanga. Vamwe vangu avo vandainge ndichishanda navo tiri mayouth leader tichiita zvekusponsor makorokoza, vamwe vangu ivavo mukoma vakatenga dzimba muruhwa, uye zvekare vamwe vakatenga dzimba kunana Borodel. Ndine imwe best friend yangu uyo ainge achibva kwaMutare, shamwari yangu iyeye mukomanashi akazovaka rimwe zimansion kumavillage kwavo kwavanobva. Asi kana kuri kunzi unenge wakaberekerwawo mumhuri yekuti munenge muine vanhu vanenge vakabata ushereketwa, zvinhu zvikapanduka, mukomanashi unoshanda semashandiro awo anenge achingoita vamwe, asi chaunobuda nacho hapana chaunombofa wakabuda nacho. Zvakaitika ipapo mukoma kana ndega dzimwe nguva ndinomboti ndikagara pasi ndinozvibvunza kuti asi sei Mwari vakazosarudza kuti upenyu hwangu hunge huchizosvika pakurwadza semarwadziro awakaita ipapo, nekuti dai upenyu hwakaramba huchingoflowa kana kuromba ndaisazomboromba ini, nekuti ndainge ndiini zvinhu zvangu ende ndini ndainge nditori mbinga yemumhuri, ende shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichisimudzira dzinza rangu rose ndichiti handina kana wandinosiya, nekuda kwekuti izvi zvipo zvakabva kudenga kuna Mwari. Ipapo mukomanashi ndainge ndichiita zvekusponsor makorokoza, taibata mari. Unoona kana vana Ginimbi vaya taitovatengesera Goridhe through ma third parties, tichitozivikanwa kutoti Goridhe redu ndo rinotofarirwa kutengwa naGinimbi, because taimuitira madhiri kwawo, madhiri aribo, tichibata mamillions. Asi mukomanashi mari yose iyoyo haina kana zvayakamboita muupenyu hwangu. Pandakatanga kuita mari ndakabva ndachizoroora musikana wangu wandainge ndichida, takangokurirawo musame village, ndaimuda nemwoyo wangu wose. Pandakaona kuti ndainge ndava nezvimari, ainge achidzidza paUZ, vabereki vake mukoma zvakavatorera nguva kuti vange vachindigamuchira, because vaida kuti mwana wavo ange achizoroorwawo nemurume vanenge akadzidza. Asi money talks mukoma, ndakabva ndachizotora mudzimai wangu ndikatanga kugara naye ndikamuroora, and it was something that was very good. Life yatainge tichirarama yainge iripo, even though tainge tichirova madhiri edu muHarare, but kudombo shava ndokwainge kuine mhuri yangu. Ndaifamba neimwe motikari mukoma, ndaifamba nezibango remotikari, hama dzangu dzose ndini ndainge ndichidzibatsira. Ndakazoti ndava kuda kusimukira, because zvatinoitawo isu sevanhu vatema, it is obvious kuti apo paunotanga kuita mari unenge uchifanira kuti unge uchitanga kusimudzira vabereki vako, kusimudzira zvekare madzikoma nevaning'ina vako, sezvo madzikoma nevaning'ina vainge vava kuzviziva kuti mukomana ava nemari, saka wose ainge aine problem yaanenge ainayo
achizouya kwandiri ndobva ndachizomubatsira vanhu ndikavavhurira mabusinesses. Saka gore rekutanga ipapo mukomana pandakatanga kubata mari yechikorokoza, handina chandingati ndakakwanisa kuita kunze kwekuti ndakakwanisa kutora mhuri yangu tikabva tachizoroorana tikatanga kugarisana mune zvakanaka, kutengawo mombe uye zvekare nekutanga kuvakisira vabereki vangu. Ndaiona sekunge yainge itori progress yakanaka kwazvo iyoyo, ende kana vabereki vangu vainge vachifadzwa nazvo. Gore rinotevera ndipo patakazobata mari, ndipo patakatanga kurovawo madeals ekuti taiti kana tiine goridhe redu taitoudzwa kutoti goridhe redu riri kutotengwa naGinimbi ende paibuda mari yakawanda kwazvo. Saka takati tatanga kubata mari mukoma, the first time ndichiverenga mari ndikaona kuti yainge ichikwana iyo kuita 1 million for the first time in my life. Vamwe vangu vakabva vachizotanga kutenga dzimba. Zvino ini ndakati ndava kuda kutenga imba, ndainge ndiine imwe imba iyo yandainge ndakawana muruwa. Ndakati ndisati ndabhadhara imba iyoyo ndinozvidemba mukomanashe, ndipo apo mumhuri patakazowirwa nematambudziko. Pane vamwe amai guru ava mukomanashe ndivo vakatichengeta sedzinza rose, ndivo vakaitawo kuti tinge tichizivawo Harare. Amai guru ivavo vainge vari nesi, saka vakabatsira munhu wose, kunyange kuzonyorawo ma-O level ndivo vakatotibatsira kuti tinge tichizosvikawo pakunyora ma-O level. Vabereki vedu vainge vakatoomerwawo neupenyu. Saka pavakatanga kurwara, vana vaamai guru vakauya kwandiri vachichema vachiti vainge vachida kuti ndinge ndichivabatsira semunhu akandichengeta, akandibhadharira kuti ndige ndichinyorawo O level, ende ndivo zvekare vainge vachitondibhadharira school fees kubva ndiri form 2 pakamborwara. Baba vangu vainge vava kusakwanisa kushanda, ndivo vaindibatsira amai guru. Ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti, zvainge zvisingazopi chemiro chakanaka kana kuri kunzi ndainge ndichazoramba kuti ndige ndichivabatsira. Mukoma pakabuda mari because vainge vachirwara, tikavaendesa kuma private doctors. Takati tavaendesa kuma private doctors, vakati vachiita sekunge vainge vava nani, ndipo apo pakazotanga kurwara sister yangu mukoma. Akangotanga kurwara zvikanzi makidneys, ndo zvinoita shavi renhamo rinenge risingadi kuti unge uchibudirirawo muupenyu. Ipapo sister yangu yakabva yachizotanga kurwara nemakidneys, tikabva tati toita sei, dzimwe nguva aitombofa achitomuka mukoma. Ndakabva ndachizoti hanzvadzi yangu kana kuri kunzi akafa, vana vake vanozokura here vasina amai? Pano sezvo ndiine mari, ndini ndava kutomubatsira. Dzinza rose rainge rakatotarisira kwandiri nekuti hakuna kumwe kwaikwanisa kubva help yaitokwanisa kutobva kwandiri inini. Saka nemudzimai takatanga kunetsana mumba because nyaya yainge iripo ipapo yainge iri nyaya yekuti sister yangu yaifanira kuti inge ichizoenda kunorapwa kuIndia. Saka mudzimai ainge achiti zvino zvatiine urongwa zvatakati toda kuti tinge tichitenga imba, apa mava kuda kushandisa mari iyoyo kuti vatete vange vachienda kuIndia. Saka mukuzononetsana kwatainge tichiita, ndaitoona sekunge iye ainge asingadiwo kuti ndinge ndichibatsira hama dzangu. And what else was I supposed to do? Ndaifanira kusiya mwana waamai vangu achifa here nekuti ndiri kuda kutenga imba plus zvechikorokoza? Taingoziva kuti goridhe rinoputika zvekare, kana raputika tinongoita marecoveries. Ndo zvatainge tichiziva panguva yacho iyoyo because taibata mari mukomanachi. Saka ndakangoti sezvo tichigara tichibata mari tichavaendesa kuIndia vanonorapwa, then tichaita imwe mari. Saka nemudzimai tainge tava kusawirirana zvachose mumba. Then ndipo apo hanzvadzi yangu payakazoenda kuIndia. Saka kuIndia mukomanashi, kana zvichinzi munhu aenda kunorapwa kuIndia, zvinodhura because unenge uchazoda zvekare accommodation. Saka ipapo
akabva achizoperekedzwa naamai plus mwana wake ainge achiri mwana mudiki. Saka ndakabhadharira vanhu vatatu maflight tickets kuenda zvekare nekudzoka, zvinova zviri zvinhu zvakandikosta mari yakawanda. Unokwanisa kubata miliyoni asi kana shavi renhamo kana richida kuparadza mari iyoyo inoparara mukoma kusara usina kana senti. Saka ndo zvakaitika ipapo. Hanzvadzi yangu yakaenda kuIndia. Mushure mekunge yaenda kuIndia ikabva yachizopora, vose vakapora panguva imwe chete, amai guru nesista yangu. Ndakatofara ndikabva ndati asi Mwari makanaka, nekuti mandipa mukana wekuti ndige ndichibata mari panguva iyo yekuti hama dzangu dzabva dzachizotanga kurwara. Ndikati dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina mari, saka sista yangu ingadai yatofa. Then vakabva vachizoti vadzoka kuroku kuZimbabwe, amai guru vainge vatova right, vakazotanga futi kurwara. Ipapo amai guru havana kumborwara kwemazuva akawanda, ndokubva vatoshaika. Vakati vashaika kudaro, kuda painge pangori ne1 week kubva hanzvadzi yangu payainge yakabva kumhiri kwemakungwa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishungurudza mumwoyo mangu. Apa dzinza rose rainge rakatarisira kubva kwandiri kuti ndini ndinofanira kuti ndinge ndichiburitsa zvekare mari, because painge pasina kana umwe chete zvake ainge aine mari. Saka nekuda kweguilty feeling yekuti amai guru ndivo vakandichengeta, amai guru vaitobva neupfu kuHarare vachiuya kuzotipa upfu nekuda kwekuti zvinhu zvainge zvakaomera vabereki vangu. Ndikabva ndati hapana pandingambovarasa, ndokubva ndachizoviga amai guru. Tabva mukuviga amai guru hapana kana kumbopera mwedzi mukoma, ndokubva hanzvadzi yangu yachizoshaika. Ipapo hanzvadzi yangu payakafa, mukoma I was so heartbroken. Ndakashaya kuziva kuti sei Mwari vainge vakambotendedza kuti ndige ndichiburitsa mari yakawanda kudaro. Mushure mekunge ndaburitsa mari, amai guru vacho vobva vafa zvekare nehanzvadzi yangu yobva yafa. Mari yakapera mukomanashi yandaitarisira kuti ndiyo yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoshandisa pakutenga imba. Then ndokubva ndachizoti tabva mukuviga sister yangu mumba tainge tava kunetsana nemudzimai. Of course tainge tichiri kubata mari panguva iyoyo, but zvainge zvatosiyana. Mumba mainge musisina kana peace. Taingoti kana kuri kunzi tikangonetsana, mudzimai aibva achizondirangaridza kuti ndainge ndakatambisa mari iyo yatingadai takatenga nayo imba. Saka nekuda kwekuti ndainge ndichidawo zvestandard yepamusoro, ipapo mukomanashi ndakati ndainge ndisingadi kuti tinge tichivaka imba kumusha. Ndainge ndichida kuti tinge tichizongotenga imba muruwa kana kuti kuBorodale, because ndaidawo zvestandard yepamusoro. Saka patainge tichibata mari ndakati zvekuvaka handingavaki, ndoda kungotenga imba ka1, because ndaizviziva kuti imba yacho ndainge ndichikwanisa kuti ndinge ndichiitenga. Sezvisinei mukoma upenyu hwakabva hwachizooma, hwakaoma upenyu zvekuti ndakazobvisa mhuri yangu, ndakaibvisa kumusha ndokubva ndachizoiunza muHarare, because ndainge ndisisina kana mari yacho yekuti muHarare ndinge ndichiwana zvokudya. Apa kumusha zvekare mhuri inenge ichida kuti ndinge ndichiiwanira zvokudya. Ndikabva ndati kuna madhamu mava kutouya kunoko. Madhamu vakabva vachizouya kuHarare tikazotanga kugara tose. Sevanhu mukoma vainge vari vapfumi, zvainge zvisiri nyore kuti kubva mumari takasvika pakudya raisi neshuga, zvinhu zvakaoma. Uchingoti kana ukadyawo raisi womwaya zvishuga, tisina kana mari yekuti titenge kana madomasi chaiwo. Mudzimai akabva achizoona kuti nhamo yacho yainge akanyanyisa, ndipo apo paakabva achizosarudza kuti ange achizoenda, ndokubva ndachizosara ndiri ndega. Pandakasara ndiri ndega mukoma, ndipo pandakaona kuti life inorwadza. Ndokubva ndachizoti pano ndava kubuda hangu munyika. Ndakabva ndachizobuda muZimbabwe ndikabva ndachizouya muSouth Africa. Ndasvika muSouth Africa ndakabva ndachizotanga
kugara muJohannesburg ndichishanda zvekare muJohannesburg. Saka ndainge ndiine best friend yangu uyo wandainge ndakadzidza naye, wandakazosangana naye mainge muri mugore ra2011 rinova riri iro gore iro randakazoromba iroro. Saka ndakasangana naye mukomanashi ndatongoti ndoda kumbopindawo mutauni. Apa ndainge ndakaita kupfeka jangi, apa vainge vari vanhu vainge vachitiziva kuti tainge titori mamillionaires. Akatoshamisika mukoma because ndakati ndichifamba mumall ndikangonzwa munhu andibata ndichinotarisa kudai wanikwe kuti yainge iri best friend yangu. Ndakanyara mukomanashi, my friend from high school. Apa zvinhu zvainge zvakaita kuoma ndisina kana pekutangira. Worst of all, ainge aine umwe musikana uyo wandainge ndakambojola naye. Saka akabva achizondiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizosvika kumba kwake ndokubva tachizochinjana mafoni numbers. Takati tachinjana mafoni numbers kudaro mukoma ndopandakabva ndachizoenda kumba kwake ndichinomushanyira. Ndakaona kuti ainge achitogara ku4 ways and ainge achitorarama life yainge itori bore. So ndakabva ndamubvunza kuti ko iye ainge akazvigonawo sei, ainge akazvifambisa sei. Akandiudza kuti painge paine madhiri awo ainge achirova and ainge achiita zvematenda muno muSouth Africa. Ndikangonzwisisawo kuti zvematenda zvagara zvine mari because unenge uchibata mamillions. Ndikabva ndati ndainge ndichida basa kubva kwaari. Akangoseka zvake akati basa ndichakuitira plan, basa ndora ndichakuwanira. Saka ndainge ndava kupota ndichienda kumba kwake ndichinodiridza gadheni ndichiita zvimabasa zvakangosiyana siyana pamba pake. Ndainge ndatova garden boy. Saka ex girlfriend mukoma aitoti kana akasvikapo pamba ipapo ndiripo aitondiignore kutoita sekunge asingandizivi nekuda kwekuti level rangu rainge ranyanyisa kudzika stereki. Saka zvainge zviri zvinhu zvandainge ndichitonzwisisa. Nekufamba kwenguva mukoma kuda after about 3 months ndipo paakazonditora nerimwe zuva takangobuda. Akati ainge aine zvimwe zvinhu zvaainge achida kunotenga kune imwe hardware. Saka takati tabuda akabva achizondiudza kuti kwainge kuine kwaainge achida kuenda neni. Takabva tachizoenda kune vamwe sangoma ndokubva achizoti kwandiri, zvaunoona hama yangu muupenyu, kana ukasapota uchitaura nevadzimu vako unofa nenhamo. Tarira uone kuti ndimi vanhu vataitoziva kuti mainge muine mari. Handiti taiti kana tichitodawo mari taitodawo mari kubva kwamuri, but ndikuda kukubatsira hama yangu nekuti ndiwe wakandipa mari yandakazoshandisa pandakauya kunoko kuSouth Africa. Ndainge ndisingatozvizivi mukomanashi kuti paakauya kwandiri achindikumbira mari and handina kana kumbomupa mari yakawanda. Akandikumbira mari akabva ati ainge achida 800 rand ndikangomupa mari iyoyo. Saka handina kunge ndakaziva kuti mari yaainge achida yainge iri yekuti ange achiuya kunoku kuSouth Africa. Akabva ati naizvozvo ainge achida kundibatsira. Saka akabva achizondiudza kuti iye ainge achiita zvechivanhu. Ndikabva ndati unoita zvechivanhu. Zvinhu zvimwe zvaainge achitaura ndainge ndisingazvinzwisisi. Saka takazoti tasvika pamba pen'anga yacho vakatanga kutaura zvavainge vachitaura, but ndainge ndirimo mumatare macho imomo. Then ndokubva ndachizopiwa mushonga uyo wandakanzi ndaifanira kuti ndige ndichigeza because sekuru ivavo vakataura zvakawanda. Vakatiudza kuti sekuru vangu vainge vaine mushonga wavainge vakapiwa mushonga pavainge vachishanda pane rimwe prazi. Saka vakapiwa mushonga welaki nekuti paprazi ipapo competition yacho yainge iripo yainge yakaoma. Saka vaitya kuti vanokwanisa kuzodzingwa basa. Ndopa vakabva vachizobatsirwa. Vakabatsirwa neumwe mudhara wekuMozambique uyo akavaudza kuti kana ndodzokera kuMozambique ndinoda kuti unge uchizondidzosera zvinhu zvangu. Saka vakabva vachizosiya basa. Mushure mekunge vasiya basa havana kuzomboita hanya nazvo zvekuti vange vachizodzokera kuprazi kwavainge vakamboshanda. Vainge vava kushanda kumaini panguva yacho iyoyo, sezvo vakaona kuti zvinhu zvavo zvainge
zvava kuvafambira vainge vatokanganwa nezvake mudhara wacho iyeye. Asi chavainge vasina kuziva ndechekuti kunyange pavakazowana basa mumaini vakariwana basa iroro nekuda kwemushonga welaki uyo wavainge vakapiwa nasekuru vekumozambiki. Saka ndo zvinhu zvakazopanduka izvo zvaikonzeresa kuti semwana akazvarirwa mudzinza rekwedu kana ukawana laki rebasa kana kuri kunzi wawana mari iyoyo inenge ichingotsakatika because zvinhu izvozvo zvakatorwa nasekuru zvaitonzi ndo zvinhu zvakatoita kuti ndinge ndichikwanisa kusarudzwa apo pakasarudzwa mayouth avo ainge achinzi ndiwo anofanira kuti ange achizoita zvegoridhe zvekusponza makorokoza. Saka hanzi chinhu chacho ichocho chainge chakatorwa nasekuru chikazopanduka, hanzi ndo chakatoita kuti ndinge ndichikwanisa kuzosarudzwa pakasarudzwa mamwe mayouth. Zvino chakati chashanda, isuwo nekusaziva taingodya mari. Zvino ungagotenda chinhu chausingazivi here? Taingozvidyirawo mari chikabva chaona kuti sezvo ndisiri kumbodzoka ndichichitenda chinofanira kuti chinge ndipfachurira mari yose iyo yandainge ndichibata. Ndo chakarwarisa amai guru zvekare chikarwarisa nasisi vangu kuzosvika vachizonofa, chikabva chati ndava kuda ropa nekuti ndo zvachainge chakatenderana nasekuru, asi ivo vainge vasingazvizivi kuti chainge chichazoda neropa revazukuru. Vakazofa vachipa ropa, saka kuchipa kwavakachiita ropa ndo zvainge zvakachipandutsa izvozvo. Sezvisinei mukomana pandakaudzwa nyaya iyoyo ndakabatikana ndikabvunza kuti zvino ndoita sei. Vakabva vachizondiudza kuti ansa yacho yainge iri very simple. Sezvo zvainge zviri zvinhu zveurombwa, ndaifanira kuti ndinge ndichizotaura nacho. Vainge vachazochidana mudare mavo. Ndakati ndirimo mudare mavo mukomanashe, mukana wekuti ndinge ndichiramba vakandiudza kuti mukana unawo, tinokwanisa kuchidaidza munomu tobva tachipisa chinhu ichi tikachibata, ndinokwanisa kuchipisa. Asi ziva kuti uri kudzokera munhamo nekuti ndicho chinounza laki mudzinza renyu. Saka ipapo pandakanzwa vachinditi ndo chinounza laki mudzinza, ndakabva ndati sekuru, itai zvamunoona zvinokwanisa kuzoitawo advantage kwandiri. Ndakarambwa nemukadzi nekuda kwenhamo, zvino handingarambe ndiri wenhamo kaini. Vakabva vachizochidaidza, ndakaona kadhara kakauya mudare. Ipapo mukoma ndainge ndava kufunga upfumi hwose uhwo hwainge huine best friend yangu maMercedes Benz ose awo andainge ndakaona akapakwa pamba pake. Saka ndainge ndakatorwa moyo neupfumi hwake, ndikabva ndati ndo zvandinoda kuti zvinge zvichizoitikawo muupenyu hwangu. Ndinodawo kuti ndige ndichizonzi ndine mari, ndakamboita mari, ndinozviziva kuti mari inonakidza sei kudya. Saka mukoma ndipo apo pachakazodaidzwa chikauya mudare. Chakati chauya mudare ndokubva chachizotanga chataura nasekuru. Chaitoita sekunge chainge chisingationi chichitaura nasekuru. Apa chainge chiine mazindebvu ainge achitonzvenzvera pasi. Ndokubva chachizonditarisa chikauya pandiri chikataura neni. Handina kana chandainge ndichimbonzwa nekuti chainge chichitaura nechiputukezi. Saka sekuru vainge vaine muturukiri wavo, ndiye ainge achindiudza zvose. Ndine dzimwe mhiko idzo dzandakazonzi ndinge ndichiita dzandisingakwanisi kuti ndinge ndichitaura nekuti dzinokwanisa kana kuzondisungisa. Ndakati ndaita mhiko idzodzo, mukoma chikabva chachizofadzwa nazvo chikati chainge chichida kushandidzana neni mukomanashi. Ndokutotanga kwandakazoita kuita mari. Pari zvino zvindigere munomu munyika yeSouth Africa, ndine dzimba dzangu dzandakatenga, ndo business rangu iroro randinoita. Ndisati ndapinza maloja pamba pangu nditori nemhiko idzo dzandinotofanira kutoti ndinge ndichitotanga ndatoita pamba ipapo. Saka maloja anenge achigara pamba pangu vanenge vatori nekakushandisiwa ako kavanenge vachiitwa. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Chinokonzeresa kuti munhu ange achiromba ruchiva mukoma, hakuna zvimwe. Nhamo unosvika pakuijaira kuti ndiriwe nhamo, asi nekuda kweruchiva unenge uchizvikompeya nevamwe vanhu. Sesu
vanhu vakatombogara vaita mari tinoziva kuti mari inodyiwa kusvika palevel ripi kana mukazodonha zvinenge zviri nyore kuti unge uchizoromba kana kujoina satanism. Ndiyo secret yangu yandiinayo. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngati zamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndinogara muJoburg. Hanzi chinokonzeresa kuti munhu ange achizoromba inhau yekuti unenge wabatwa neruchiva uchitarisa uchiona upfumi hwevamwe vanhu. Let us try to speak with our brother in the comment section. Hanzi kudzinza kwavo kune vanhu vanobata plus sekuru vavo hanzi vakapiwa mushonga welaki. Saka mushonga uyu unoti kana ukashanda unouya obva wakutorera mari yaunenge wawana, nekuti unenge uchiti hamusi kunditenda, ndakawirirana natateguru venyu kuti maifanira kuti munge muchizopota muchinditenda, saka ndava kutora zvangu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.